Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu che singapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosoka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugaro wepanapa aiwaka dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Chitubu check content naika. Right, panapa ndine two to my video. They are very short, and those videos are trending on social media, especially on X. One. The first one that I'm going to show you, their driver akagarirwa nempurisa wetraffic apa mota iri kumhanya. Ndonyaya dzatotimbokurukura muzuva ranhasi kuti iwo mutemo wacho unomboti chii kana munhu atizwa paroadblock kana kuti atiza paroadblock. Unomuteera here kana kuchimubata here unomubata sei? Zvekuzosvika pakuti mota iri kumhanya iye mupurisa opinda nekuhwindo radhiraivha onogarira munhu achida kutraya kudzima mota apo mota yakatakura vanhu. Imhonde here mahwindo aya? Imbavha here? Ndonyaya dzatoda tikurukure nadzo idzodzo izinaika. Tapedza kudaro, vakomana vatora mari yechoko muhomwe kuvanhu kumahwindi iyaya vanozoenda vonosvika kudhakwa. Vadhakwa ndichakuratidza rimwe vhidhiyo remumwe munhu wemutemo mugadhijeri anga akaplastwa akadhakwa last number kusvika pakuzviitira weti. Ndo vanhu vacho vemutemo vatinotemba navo, vatinotarisira kwavari kuti vatichengetedze. Zviri kumbobva kupi? Zviri kuenda kupi? Mawana ndisikatambise nguva, rega ndingoti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate. Namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pachini pasame number ipapo. Handitika nyaya dzacho toita sei todzifambira. Hapana nyaya hombe, hapana nyaya diki kwatiri. Nyaya inyaya. Handitika hanzi nyaya idovi nyaya idovi handitika. Right, ndisandapinda munyaya yangu ndiri kuti gwenzi rephytomed iro richiripo, ende gwenzi ranetsa, ende gwenzi riri kubatsira. Ndina vanhu vakawanda vari kundifonera vari kutaura kuti vakarishandisa gwenzi iri zvaitovashungurudzawo zvinhu zvakawanda zvakasiyana, asi vari kutaura kuti aiwa tiri kuona shanduko, zvinhu zvikuita sei zviri kuita zvichichinja. Saka bata manhamba ari apo pascreen apo wofonera chero nhamba ipi yawafonera pakati pe2 nhamba idzodzidzi vanokubatsira vasikana ivava. Zvinhu zvako zvoita sei zvinhu zvako zvoendeka. Handitika unongotaura kuti ndaona DJ Oli vachitaura nezvegwenzi rine moto, gwenzi ranetsa pataundi, gwenzi rephytomed ndiri kuridawo. Womba wakwaniswa uchi muchirongwa. Handitika zvinhu zvako zvoita sei zvinhu zvako zvoendeka. Right, rega tipinde mufirst video redu. I think it's about 19 seconds. Tinongoti tingoriona. We are going to repeat it maybe 1 or 2 times so that we can analyze it and see kuti chichiri kumbonyasoitika apo. Handitika. Right, as you can see uyo munhu ari mukati uyo mupurisa uyo. Mupurisa munhu wemutemo arimo mukati momomo. Okay, let's play the video muzvionere mega kuti chichiri kunyasoitika. Uyo akagarapo uyo. Right, I think murikuzvionera. Let me just go back a little bit. Uyo arapo mupurisa amenoti kombi yarabiwa here, matsotsi here, akaponda munhu here, zvaangamba atsomwa zvekudaro zvekusvika pakuda kugarirwa
kuda kutorerwa makii emota, mota ichifamba. Handizozivo hangu ipapapo. Siya comment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako kuti muZimbabwe tichiri nemutemo here kana kuti vanhu vakungoita sadaka. Munhu akungoita sadaka yaafunga kuita panguva iyoyo, munhu ndo yaangoita sei, yaakungoita. Amen. Kuti zviri kumbonyatsoita sei, zviri kumbonyatsofamba sei ipapo. Handita, let's watch the second video. Monditaurirawo kuti zvinhu zvakadaro zviriko here, zvinhu zvakadai so, zviriko here, zvinhu zvakaita sei, zvakadai so. Kana munhu wemutemo wakuzviitira weti so zvinobuda here izvozvo izvi? Iyo aunyarere munhu wemutemo kuita weti so get away man, aunyarere. Kana munhu wemutemo wakuzviitira weti so zvinobuda here izvozvo izvi? Iyo bhurugwa rakazara weti iro. Handizoziva kuti pamwe vakomana vari kupiwa mari yakawanda vari kudhakwa kusvika pakuzviitira weti. Yet situation yemunyika yakaoma kudaro, but one thing that I will tell you kuti vakomana havana mari yakawanda yavari kupiwa. And mari dzavari kutodya imari dzemadhiri, mari dzechioko muhomwe. Recently takaona umwe mupurisa futi achirwira nyaya yemari yechioko muhomwe iyoyi. Tikaona vamwe futi vakasungwa futi mazuva apfuura aya nenyaya yemari yechioko muhomwe ichochi. Handitika ndo mari dzavari kunwa kusvika pakudhakwa, kusvika pakuzviitira weti. Hanzi kana munhu wemutemo akusvika pakuzviitira weti, kwavanhu vemugeto vanozostika vachiita sei? Vafanhu vemugeto vanozostika vachiita sei? Ndo vanhu vacho ivava, ndo vanhu vacho vemutemo, ndo vanhu vacho ivava varipo pakutichengetedza, but vari kutoita kunge vari kuda kutotiparadza. Maona umwe mupurisa ane kombi achimaisana nekombi zvekudaro, maonawo mumwe uyoyo ari kuzviitira weti. Hameno kuti mutemo wechipurisa, mutemo wacho unombonyatsotaura kuti chii panyaya idzi. Handitika, handizozivo zvangu ini. Kune vanoziva tibatsirei mucomment section tonzwa kuti zvakaita sei, zvakamira sei, uyezve zviri kufamba sei. But mukomana mamona uyo azviitira wetu uyo. Kuna vasati vaona video, pane video randaita futi rakansela weZRP aibira vanhu mombe vakamuvhotera. Ndai munoona video iroro, link ndaisa mudescription. Munhu wekuti vakamuvhotera kuti apinde mupawa, apinda mupawa akuvabira futi mombe dzavo achinotengesa. Ameno kuti unhu rudzii ihwohwo hwatiri kuratidzwa nechi, nemakanzera, nemameya, nema-MP, nemapurisa eZRP. Handitika, ndonyanga ndichingofamba nayo zvamanje manje. As for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, tokuti it's bye for now and thank you for watching and thank you for supporting .5 Creative Studios. Tosangana muvideo rinoita sei, rinotera.